Saya mabada nzaiza. Izvapita. Izvodeso. Nyora 10.5. 10.5. Mamakadikwa naana. Tripo makadinyima. Makadini. Tiripo makadini kwandishangoti tisvike kana kudavira naana. Tori busy rune basa redu. Makadini. Mabasa mai mabasa. Kurise kunobvi. Kunobviwa kuri haiti zvako. Aiwa ndizvozvo. Aiwa. Atina kuzviona busy. Busy ati kumanya pima tinoti mauyu atiri kuda ndiwe. Basa ingopedza semba yedu. Zvino ndauya kandatenderera ndadai so. Ndavinga kamari yerent naye vanangu. Mavinga rendi ipi yapchina mama? Rendi kemba yamunogara kaiye. Pana bagara kai kana mudzima wako na pana patakabva kudhara pana paipa yakatotengeswa imbai. Yakatotengeswa kare imbai. Nani? Yakatengeswa nevaridzwa kare. Varidzi vakatotenga. Zveshu. Yakatengeswa kare. Saka chimba yakatengeswa. Yakatengeswa kudhara sa. Karisa. Baba vakatengesa imba yamfundisi. Vakatengesa kudhara kudhara mapepa zitotori nawo. Vakatoya nechitupa chemudzimewo. Mama chitupa chiripo. Chikupai. Kaisero photocopy chitupa chenu chama. Ipi. Chirimo mukati. Ifeseni. Ndeyangu. Ne. Mukatovapa mari chaivo. Mari takatovapa. Kare. Ndichirei kweli. Kare. Ndichirei chiko baba mama. Manje mai mukati muzochemera manje isusu. Ndikapirana kubunya kwasa ndikapirana. Asi makamsina kuwirirana kai. Baba ndingerwana vanhu vechechere kuona uteko basi. Imba yakatengesa kudhara takatosvika murume achitomwa hwahwa nemudzimai wake. Tikatosvika isusu tikatotenga imba tikatoapa mari kudhara. Nepambiyo here baba nditire baba. Mari takatovisa. Nechitupa chemudzimai. Baba chakubva nditire kubva kumusha wazotengesa imba yechechere. Manje mumuzika chakutoitika panapa ndechekuti imi makutoitira noise. Pabasa redu makutoti vhiringidza. Demurumu dematenda. Apa totosara nezvinhu zvishoma shoma.